wabiswa kupa mukuru baga ndiweka wasimudzwa na Jesu ondati celebrity racho ndianikoire ndiweka wakaitirwa zvakanaka naMwari we ndiwere wabiswa kupa mukuru baga ndiweka wasimudzwa na Jesu Unyama uyo akashoreka kwatiri kuna Mwari wedu anovakuride Unyama uyo akashoreka kwatiri kuna Mwari wedu anovakuride Ndisingano uyo kuna Mwari wedu anodiwa uyo nekuti kuride Ndisingano uyo kuna Mwari wedu anodiwa uyo nekuti kuride Borerino irori borerino vasikana ire Satani wakatarisa Bari kusimudzwa celebrity mudenga Satani wakatarisa Borerino tati borerino muZimbabwe Satani wakatarisa Bari kusimudzwa celebrity mudenga Satani wakatarisa makamuona ari wini parengi mukati anofa ari rome makamuona achitengesa mafurisi pamabhasi kati kairome makamuona achifudza mabhegu mushaka kati anofa iri rome akakandwa uyo kubva kudenga ana kusimuka ana zvakareka kwira kudenga nanasi ari pano pasi kana ari Satani ana simba kana ari muroyi ana simba kana vari vematsi avanawo simba naye Jesu iye kamupenyu Satani